Cde Beatrice Nyamupinga, ndiri chairperson wevanhu vakaremara, ndiri chairperson weCaucus yevanhu vakaremara muParamende. Nhasi ndiri kufara kuti yalonjwa zviri pamutemo naSpeaker veParamende, saka haisisiri association yaveCaucus izere. Tiri kufara nokuti Caucus ichabatsira kune zvakawanda zvine chekuita nevanhu vakaremara zviri kuda kugadzirwa. Ini ndichangotaura zviviri zvakawanda zviriko, mitemo yacho chaiyo iri kuda kugadzirwa. Kana tikatarisa mutemo wa1992 waiti disabled, it means hapana chinoitika, handi kana chinhu chaita disabled chafa. Saka iwo mazita acho ese iwayaya, ndiri kufara nenew bill riri kuParamende kuti zvese izvozvo zvaakunochinjwa mutaurirwo wazvo, uye Caucus ichabatsirawo kupusha nyaya dzakaita sedzezvikwanisiro zvevanhu vakaremara, zvakaita semawheelchair, madhongoro, zvinofambisa vasingaone, zvinoita kuti vanonzwa shoma vanyatsonzwa, nemasign language, kuti zvese zvivepo. Hurumende iri kuita, asi toda kuti iite zvakapfuuridza, zvakakwanira. Hatisi kuda kutomboti munhu akaremara afambe achibata pasi. Hurumende yake iripo, yakataura yega, mukuru wenyika nemuromo wavo, ende toziva kuti vanotaura zvavanoita. He walks the talk, kuti hapana anofanirwa kusara. NdiPresident vakataura, hapana anofanirwa kusara nenzvimbo inofanirwa kusara. Saka zviri kureva kuti zvikwanisiro zvese zvinoita kuti tifambe pamwe chete nevanhu vakaremara zvichavepo. Isusu chedu tichange tichipusha sekunzwa kwamaita Speaker vati tiende kune mukuru wenyika, tinomutaurira kuti tavepo pakubatsiridza kuti zvese zviri kufanirwa kuitirwa vanhu vakaremara zviitike, kuti vanhu vakaremara vagone kuonekwawo nekupinzwa nyaya yeinclusive, kuti vavemo mune zvese zvese, mune zvekuParamende, zvelegislation, mune mapolicies ehurumende, mune mapurogiramu ehurumende, mese imomo vanhu vakaremara vagone kukwana mazviri. Saka isusu seCaucus tichashanda zvakasimba, tichishanda neportfolio committee yedu iyo inobata zvedisability, nesuwo seCaucus tichashanda pamwe chete kuti tione kuti zvikwanisiro zvevanhu vakaremara zvaitika. Chairman wehuman rights, Honorable Jesse vataura kuti toda kutotanga kutarisa pamabhazi chaiwo. Unonzwa zvaakunzi haagone kukwira akaremara, uyai timutakure. Kana matonditakura matokanganisa marights angu, nokuti muchabata nhengo dzemuviri wangu dzandisingade kuti mubate, asi mwoyo wenyu uchiti uri kundibatsira, asi ininiwo futi ndichiona ndiri kutokanganisirwa. Ngazvivepo zvokuti ndinopinda ndega nekuremara kwangu kwandakapiwa naMwari, ndichikwira ndichipinda mubhazi ndichiburuka zvakanaka. Mishikashika ichitakurawo vainotakura, panofanirwa kuita vanotakura vanhu vakaremara. Izvozvo ngazvingokwanira. Kana iwo mushikashika wake futi usingagone kutakura wheelchair yangu, ngauburitswe murodhi. Kana kombi isina zvikwanisiro zvinoita kuti akaremara atakurwewo, ngaibude murodhi. Kana bhazi futi risiri kuita zvikwanisiro zvinoita kuti munhu akaremara agone kukwirawo, ngaribude mubhazi. Ngazvive pamutemo yekuti panopasiswa paye kunzi iyi yapuhwa license yekupinda murodhi, ngazvivewo zviri zvezvimwe zvinotariswa kuti haigone kupiwa license kana isina kurakidza chikwanisiro chekutakura munhu akaremara, munhu ane wheelchair. Mastages atinopefomera anenge itori problem, because havasati vaisa maramu. Saka zvinhu zvichiri kutinetsa, kuti uimbire pasiri pastage pari pasi hazvikupe, zvinokubvisa confidence yayo, unoda kuonekwa nemunhu wese. So zvinhu zvichiri kunetsa izvozvo. Tachingokumbira kuti vangotarisawo mastages atinenge tichipefomera nemaschools. Kune vamwe vana vane madisabilities vanenge masteps havakwanisi kukwira nemawheelchairs, saka zvinhu zvinoda kutariswa futi izvozvo.